niko vatete kuno kuri raita fane mvura vatete zvindiri kutosvika pamba naigona ndaikwa vatete ndanaiwa chokuti ndademba kuti ndakatangira kutenga stendi ndichikora kutenga mota nai zvokwadi ndanaiwa zvinhu zvisingaiti kove makombi vanokubata rafu kuti panongana ichinaya maona here status yamaigurumonika hamuna kuona status yamaigurumonika aiwa vhurai whatsapp yenyu muone madhezi aya andichivaiziva horirwa here nabamkuru baba tini ndona sunguru kuda pamwe vanyengeregwa iwe kana kuti chizvenge zvadzokerana munaona status yacho mundichipedza izvo zvekuti nemba foni panapa mubate foni muinde kumastatus enyu mundoona mustatus yamaiguru yakanzi yepe again ndaseka ndogari kati munoziva zvekuti havatanga kuisa pastatus vegurumonika chuga chaitika saka ndaroti ndonga vanyengeregwa nemurume vakadzokerana yepe again obviously kande zvemamereji chii isongu yawinki inonzi yepe again handangozviziva rega inova yakabuda rini handizivi seiri nhasi yabuda nhasi saka rega ndomboenda payoutube ndichekeka aisisiro mako akata manyira kufunga uri pamwe inyaya dzemamereji wezindangoona vati hepe again ndikati pamwe shasha yanyengeregwa nemurumeka wake ndi murume wake unohura chekuti pameri aiwa hepe again wingidi rega ndomboitsvaga payoutube toni alright maybe zvandakasara nevedu hepe again toni network yangu inogoita ine zveyoutube